Mnangagwa se Hitmen unleashed to assassinate Kasukwere, Sanyatwe, Rugege, and Walter Muzembe, says ex-military intelligence officer. Gude gude Zimbabwe, kusangana kwa tunoita pana pa channel yenyu, pa Boost TV, pana kuigira ma latest update enyu zinenge zichitika munyika yedu ye Zimbabwe, tishungo kurudzera na kana uri mutswa, hit the subscribe button and also turn at the notification bell so that when you post any news, any update, unova uruwe kutanga kusangana ni ma latest news atinenge taisa. So, ex-military intelligence officer, Comrade Masquera say, Mnangagwa's plan to assassinate Kasukwere, Sanyatwe, Rugege, and Walter Muzembe. Mwere Zimbabwe pane na uri kutaurika munyika ya Zimbabwe. Apo, pabulisi kwa mazita, awa Kasukwere, wanova wangori crew RG40, pamwechete ne arikuwa kuruwe masoja awa Sanyatwe, pamwechete na Rugege and Walter Muzembe, pabulisi kwa na Comrade Masquera say vanozivikanwa vanotaura nezvematongero enyika ende zvakare vanozviti ivo vangava mori a military intelligence officer wemunyika yeZimbabwe asi vakazosiya basa. Asi Comrade Masquera say vabuditsa ivo vachitaura vachiti mubato reZANU-PF matorongwa vanhu vari paplani yekuda kuuraya vakasukwere, vasanyatwe nevarugeje and Walter Muzembe. Vachinzi vanhu ava kurewo kwavari kuitwa vari kunzi one vanowanikwa akafira kana motikari kana kuwanirwa vakapisirwa mudzimba dzavanogara. So nhau iyi yakanyanya kutaurika munyika yeZimbabwe vanhu vachiti kumagenerals vanhu vachapera nevakashanda pa2017 kuu vachapera. Nhau iyi vanhu vakawandawo vaiti manyepo vamwe vachitaurawo zvakasiyana-siyana pamusoro penhau iyi, asi vanhu vakazonyanya kuda kunyatsoona zvinhu zviri kuitika mubato reZANU-PF mushure mekunge madhezi apfuura aya va Engelbert Rugege vanova former Brigadier General vakaita tsaona isina kunzwisika mushure mekunge motikari yavo yakakudubuka ikazosvika pakugamwa nematombo. Nova zvakapa vanhu ruchenjedzo kuti iyi yanga iri assassination yanga yasangana navarugege yazova iri kutsanangurwa na former military intelligence officer Neva Masquera say vanova vatsanangura zvizere vachiti varume ava vakasangwarira ndiwo mafiro avari kuita. So according to news zviri kunzi former military intelligence officer Neva Masquera say says President Emmerson Dambudzo Mnangagwa has upped the game as he plans to eliminate his political rivals. Blood is now literally on the floor with various hit teams having been tasked to carry out the mass slaughter over the coming weeks and months. The South African contingent of Xavier Kasukwere and Walter Muzembe must be found dead in their cars or burnt in their houses, he said. Comrade Masquera say. Comrade Masquera say added specific details of the operation are that Chiwenga Rugege, Sanyatwe, Kasukwere, Muzembe, and Nelson Chamisa must be neutralized and read eliminated as soon as possible to prevent a potential whirlwind that seems to be comment in Mnangagwa in his dreams daily. Meanwhile, Mnangagwa's operation to eliminate rival is being led by General Moyo of the Military Intelligence Department, a fraction aligned to Dynasty Kabo, he added. Posting on his Twitter handle, Masquera say reported that the fights between Mnangagwa and his deputy Constantino Chiwenga have reached an all-time high, with Chiwenga telling Mnangagwa he has no grassroots support. Doma shoko anyorwa na Comrade Masquera say vachiti varume ava ndavangwarire sezvo zvavarongerwa vari kunzi varume ava zvavarongerwa kufira motikari oro kuwanikwa vari muimba yakatsva muZimbabwe. Dzinova dziri nhau dzinosirisa, dzinova dziri nhau dzinonzwisa tsitsi. Ndoziva munyika yeZimbabwe vakawandawo vanotaurawo kuti mashoko aya kana achitaurwa vamwe vanotiwo hachisi chokwadi, vamwe vanotiwo ichokwadi, asi zvikazoitika vanhu vanozodzokera zvakare mumaposti aye akamotaura vachiti
ninge akamuzvitaura muzuva rakati ninge akamuzvitaura muzuva rakati asi zvakangonakira kuti inenge iri chenjedzo kuvanhu vacho vanenge vachiudzwa pamusoro pechiitiko ichi nyangwe zvazvo zvikasazoitika nyangwe zvazvo zvikazoitika vanhu vanofanira kugara vane chenjedzo pamusoro pechiitiko izvi so ndoiyo epost yanyorwa nacomrade Maswera sei amuri kuona andakuisirai pascreen apo murezimbabwe anova anyorwa vauta muzembe vakasukuera apo pakaiswa mufananidzo wauta muzembe nemwana wava munangagwa ari kumasoja murezimbabwe kwoita zvakare ramukuona post iripo pascreen yakaiswa mufananidzo wava advocate Nelson Chamisa vanova mukuru weopposition party munyika yezimbabwe zvakare navaseve yakasukuere vamuri kuona varipo paside vanyorwa pamusoro penyaya iyi yabudiswa nacomrade Maswera sei vanozviti iwo former military intelligent officer. What's your take on this issue guys? Ndidzo news dzatandakabata zuva ranhasi pano pachannel yenyu paboost tv panokubudisira ma latest news enews dzinenge dzichiitika munyika yedu yezimbabwe. I thank you for supporting paboost tv.